Ugare ngariwe nesu. Amen. Ugare kuwana vamwari. Amen. Regai nditende Mwari mangwana nani. Amen. Mwari watitira zvakanaka kusanganisa paevhangeri yavanditi. Amen. Saka natavungana kudai nebasa pakati pedu. Tidzidzisane. Tidzidzisane zvinova kuti unomu wakamira nawakagara pasi vanodii. Vanogoverana paevhangeri iyoyo ugare patiri. Ugare vana vamwari. Nguva zvandichaparidza pano nemhaka yekuti zvandinotaridza ndizvomutumwa wamwari handindizvo. Ndichatoparidza zvimwe zvandinotoita wenyu. Zvotodavi makagara pasi mozoti asi munoziva here kuti zvamamuchidzidzisa zviyani zvamunoitai. Ugare kwatiri. Nemhaka yei nokuti mupostori Pauro aitaura pamusoro peshoko iri unoti zvandinodai asi hazvo zvandinodii zvandinoita kurudzira zvandinotaura ndo zvandinoda kuita asi zvinozobva pahana yangu asi zvandinodii zvinozoitika. Rugare kwatiri. Saka mupostori Pauro unoti nemhaka yezvinhu zvakapinda mukati mandiri handindizvo zvakaita nemitoo yose mukati mangu zvinoti kana ndichiita zvandinoita kusati kuchiri kuita kwangu ini asi kwakuda kwezvinhu zvinogara zviri munani mandiri. Rugare kwatiri. Asi pachinhambo ichocho kunofanira kuti Jesu agari pakati penzvimbo yangu kumwoyo wangu. Rugare kwatiri. Kana Jesu agara mandiri nikududzira kuti uchazorarama pandiri ndiani? NdiJesu. Rugare kwatiri. Asi atiri Satani Jabhurosi unondiitisa zvakaipa. Rugare vana vamwari. Rugare kuna vanotenda. Handidi kutora nguva yakareba. Ndoda kuti vanondiverengera mungoti gandi ndigare pasi. Rugare kwatiri. Rugare kuwana vamwari. Tinotenda kana tabungana takadai sezvizvi. Tinotirega titi vakagadzira mutambo uno tinokutendai handindizvo. Nemhaka yei nokuti makatiwanisa mukana wokudzidzisana zveevhangeri yaMwari. Handiti? Mumwe nomwe wabva kwaanobva tasangana pano zvizhinji vamwe vangafungidzira kuti tavinga zvinogona kufungwa nemweya yavanhu. Asi Jesu wakanga achitozvigadzira izvozvo achiziva kuti panguva yamuchatenga kutevera izvozvo munenge muchitevera zveevhangeri yaMwari. Nokuti rimwe zuva wambopa vanhu chikafu handindizvo. Vanhu vakazotevera Jesu vachiti vanotevera chii zvaakanga amboita zviya. Iye wakanga achiziva kuti kana vangoungana toda kuti ndivadzidzise zveevhangeri. Verenga 3. Toverenga vaEfeso chapter 5 totangira panumber 3. Asi upombwe netsvina yose kana kuchiva ngazvirege kurehwa pakati penyu. Shoko randinaro. Rugare kwatiri. Shoko randinaro ndereupombwe netsvina yose nezvimwe zvakaipa zvinonzi ngazvirege kurehwa pakati pedu. Ndeshoko randinaro. Pakati pani? Pakati pedu. Rugare kwatiri. Saka kana ndichiti pakati pedu ndinoreva kuti kudii? Nokuti mbiriso yambomuka handindizvo. Jesu otaura pamusoro pembiriso unoti mbiriso shoma shoma iyi inokanya inogona kuvirisa mukanyiwa wose handindizvo. Rugare vana vamwari. Saka mupostori Pauro achidzidzapo wakazviziva pamusoro pembiriso shoma iyi akati kuti zvinhu zvinake izvi zvakaipa zvifane kuti zvirehwe pakati pamazioni. Handiteri? Nemhaka yei kana zvikarehwa pakati pedu kuna vamwe vasingatozviti vasina tsvina iyo yatinotaura nezvayo handindizvo asi vachaviriswa nokuda kwechii? Nokuda kwembiriso shoma iyi. Rugare. Ndochazovirisa mukanyiwawo. Pai vamwe havana zvivi asi vachaitisa zvivi nokuda kwechii? Nokuda kuti zvakaipa zvarehwa pakati pedu. Rugare. Tinodzivisana here apa? Kana zvakaipa zvarehwa pakati pedu zvinoreva kuti kudii? Zvinoreva kuti uyu usina zvinhu kana akanzwa zvaitika seizvozvo imwe nguva uchafunga kurwa. Nemhaka yei nokuti zvakatomboitika. Mbiriso yamuka pakati pavaJudha handiti vachida kuuraya Jesu. Kunyange vana Pita vakanga vambotendeuka vachinzi vakanga vaveevhangeri vakadzokera pabasa rokuda kudii futi? Rokuda zvekurwa. Imhaka yei? Imhaka yembiriso shoma yawanika pakati pani? Rugare. Rugare kwatiri. Saka mupostori Pauro unoti upombwe netsvina yose nezvimwe zvingarehwa izvi ngazvirege kurehwa pakati pani? Pakati pedu. Kana zvikarehwa pakati pedu zvinoreva kuti kudii? Zvinoreva kuti kuna vamwe vazhinji vachazosvibiswa nokuda kwezvisina yemumwe usati ariya wakaita zvaakaita. Kana vanhu vachifamba vachiona vanoti mazioneri vapi vaya vokudii? Handindizvo. Kunyange nevavo vasinange vakaita zvivi izvozvo vapinzwa mbiriso ipi? Rugare. Rugare kwatiri. Saka ndakaona vazhinji vanoti kana zvivi zvikarehwa pana mandikini handindizvo. Kunyange vana mahlengete ekwamutare vanototi vakagara kana kudzimba dzavo kana vari kumabasa kwavo
vanototaura pamusoro pangu vachitoudzana vamwe vanhu vasinganyengeteri vachitaura pamusoro pamandiki kuti muprista wakugwereri ireza rugare vana vaMwari vachitoudza vamwe vanopinda navo basa vasinganyengeteri handii ndizvo izvo vanofunga kuti vanonyisa ini havanyisi ini bodo asi tiri kuzvinyisa nemhaka nekuti zvakaipa zvarehwa pakati pedu rugare hazvifani kuti zvitoporehwa mahlekete kana wazvinzwa pamusoro pangini unofanira kuti udi imwe nguva tora nguva utonyengetera kuna Jehovha kuti Mwari zvakaipa zviya zvarehwa pakati pani pedu zvamakanga mamboti zvisarehwa pakati pedu zvinotibetserei kuti zvakaipa zvirege kurehwa pakati pani asi vazhinji tinofara nemhaka yekusviba kwamandiki zvoita sekuti ndozvinounza utsvene hwako asi tichifanira kuti tinyengetere nokuti zvakaipa zvatoresha vanhu vose ava nevamwe vasina mhaka panguva yaunenge uchitaura izvozvo vaya vanozvitora vanozoti isu takatonzwa kune umwe wacho kubvira iwe muZioni unotaura zvakaipa zvemumwe wako kuna vanhu vasingatotendi rugare kwatiri rugare vana vaMwari saka tinokurisa cheche rega tichidero saka tinofanira kuti tidii verenga toverenga namba 4 nezvakaipa nokutaura zvoupenzi nokunemera gare kwatiri vana vaMwari mupostori Pauro unopotaura ari pana Korozoti ngatirege kureverana nhema handii ndizvo nemhaka yei nokuti takabvisa munhu wekare namabasa ake handii ndizvo tikafuka munhu mutsva isu munhu mutsva unonzi wakavandudzwa akafananidzwa newakadii newakamusika rugare kwatiri saka tichiti tinoreverana nhema ndepapi ndepekuti tinenge chiti takavungana sezvizvo kune vamwe vanhu vasina kubvisa munhu wakare nokuti Jesu zvaakanga achifamba achitora vanhu vakanga vachiredza zvavo hove dzavo achiteverera navo kuevhangeri chinhu chokutanga chaakanga achida kuita ndechekuti munhu basa ravanga uchiita iroro chirisiya ndipo kupa rangu saka kana pobviswa munhu musharu wakare uya kunoitira kuti takazofukidzwa Jesu rugare kwatiri rugare vana vaMwari iye ndiye unonzi wakavandudzwa handii ndizvo here saka kana tavandudzwa isu tafanana naKristu wakatisika nekuti iye wakanga asina chii wakanga asina zvinhu saka mabasa akare atakanga tichipoita nokuti vazhinji vamwe vanoti ini ndakazvarirwamo asingatireve zvokwadi vakomana takazotendeuka rugare takazotendeuka ini ndakatozvarwawo ndiri mwana womuZioni handii ndizvo asi ini pachangu panguva yokuzvarwa ndakatendeukirwa nababa asi pachangu ini ndakazotendeuka pangu ndegawo rugare ukatovhunza vamwe vandakanga ndichitokura navo vanokuudza kuti paya pakazotofamba Mwari vakati nei vakati ndinoda sokuti basa ravakatozogadzwa riya nderakazotibetsera here ndo panguva yekutodii yokutotendeuka kwemunhu rugare kwatiri saka vazhinji vanozoti isi takangozvarwa tirimo panofanira kuti pave nenguva yako yokutendeuka kwako iwe kusati kuruku kwatakaitirwa namadzibaba ako wotofukawo munhu mutsva wakavandudzwa pakuziva rugare kwatiri ugoziva Kristu ugoita saKristu namabasa ako zvino zitozoramba tongovanda nokuti takazvarirwamo hamuna zvamungatiudzai asi tichitoresha zvinhu tichitongeza takachingo takadini rugare kwatiri rugare vana vaMwari rugare kuna vanotenda saka mabasa ose iwayo mupostori Pauro unoti kunyange nesuwo takanga tichirarama muri tiri mazviri kare pane rimwe zvaakazotaura akati zvakanga zvichitaurwa zveupombwe nezvose zvikani takanga tichirarama tiri mazviri kare asi zvino ndoti kwamurimi kubvira vanhu vakatendeuka manje chibvisai hasha nokutsamwa kunoziva kuti izvozvo zvakatoonekwa kunzi hashavo kana kutsamwa chinhu chinogona kungoitika imwe nguva wangotsikwa ukatotsamwa nguva iyo handii ndizvo zvinogona kutenderwa asi zvimwe zvivizvi ndezvekuita zvokutoronga hachisi chivi chokuita accident nacho ichocho ndechekuita zvokutopurana
kuti ndichafamba sei uye nzira yangu ndichafamba nezvira ipi kuti ndinoti apa ndoda kuendera chivi changu rugare kwatiri. Izvo zvote zvinonzi takanga tichitofamba mazviri kare, asi zvoda kuti tichibvisa pakati pedu manje izvozvi zvangovawo zvehasa nokutsamwa, nokuti Jesu aitaura pamusoro, mapostori Pauro aitaura pamusoro pokutsamwa, unoti makuma akatsamwa asi regai kupedza chii zuva makatsamwa. Kana matsamwa kuti muzorega kudii, murege kutadza rugare. Kudizira kuti ndina kuti vanhu ngavatsamwa hangu, asi ndangozama kutaura matauro akanga daita mupostori Pauro, handindizvo kuti wakanga ati sokuti wakanga ati chivi chokutsamwa ichi chinogona kungoitikavo, handindizvo. Asi kana matsamwa musazodii uye murege kutadza. Rugare vana vaMwari, rugare kuna vanotenda. Asi zvimwe wezvi izvi takanga tiri mazviri kare takatozvirega. Rugare vana vaMwari, rugare kuna vanotenda. Dai Mwari watibetsera. Amen.